Hallelujah. We are going to pray again. Declare. This time around we are going to declare access by persistence. Hallelujah. Access by persistence. Everything now is done according to our confession and understanding. The Jesuit. This is the time when people were remembering Umugapati. Now, I want to declare into your spirit, persistent, a spirit in whatever area you are going to face. Hallelujah. Nyorera nangu t-shirt kumsana akazi a generation that does not take no for an answer. And look Tora one watch only grade 3 dear mkuru mani. Hallelujah. But a chifamba kumsana bao Yakabrinda zakawanda zikuru zilipa yero zilipa yero asikumusana because a generation that does not take no for an answer. So echipambe mtamu ndilimwesua naye chakafunzwa ziliku leo hiko zikumusana zikazingoma ndioni atitori kwende semindu. We are going to pray. Atitori kwete se mindu. Kwete ani mindu yangu. Jala bane mboma na usati harora. Ugandosi. Ugandoda kukurora kati andiki. Don't take no. Hallelujah. Atitori kwete se mindu. Baba mkazonya katika funge kupetu kumusha kwangu. Don't take no. Okay. Ukanirude basa pana. That's hapana basa. Don't take no. There are certain doors in life that does not obey who you are. But they submit to audacity and persuasion. Kule madogo kuti ukasaite nalo alivuiki. Kuramba pako ndakatovoga azvinoitika zviro zvacho. Mai akabhondisire message akati ndazwe kumba kuti azidhora harisi kuvhurika. Ndikati mazuva ese handiti rinovhurika. Saka kwemuri ikoko
kana mwada vatumira imoto kaza zvichi moto ndo mandato nyaka later on sikasata zozoti avura ngebanga ndikati right ndipfere kuno kucape town ndona ndakuvurika next west kutoti ndikani sangano mosara mchipedzisa ndo kuzimbabwe ndikati kana muchida imimisiya iwozve muri kuita iko muatende ndo ine kwaite kure andanyarara shortly ngazi don't worry ndikati I was not even worried what kwendiri now the foundation of me not to worry zikasitavura ngebanga paakavhura ngebanga haana kupinda paachiti bhati chavhura ngebanga akapinda chavhura achiti kuchatoshanda pa ende ukaone banga rinovhuriswe dhoo rakafa banga iro saka akavhura ndobva atsveta. The next thing after agwejura is access. Kune madhoo asikabi kuvhurika zvendaku kuita izvi wakudzoke kumarai une huma yakaoma. Whoever is going to stand in your way, white error, because the attitude you are carrying right now is audacity and persuasion. Rikanonoka tinogwejura. Mapanga acho tinao ndoenda kukupa ndine 3 mapanga ndichakupa to go and unlock those stubborn doors. Hallelujah. Saka amwe madhomu upenyu anomirire action. Amwe uchaonoti hachatori prayer. Usiku hwese ndachinamatire to zvimwe zvacho zvakupinde mupractical. Hallelujah. There must be a balance. When you engage the spiritual, put on now God there in the physical. Waratidza kuti inini handina dhoo rinovharwa mberi kwangu. And ndichitotaura zvendiri kuita izvi kune madhoo anofanirwa kungovhurika ega. Bhaibheri rinotiudza kuti Peter wakavharirwe mujeri. Avharirwe mujeri haana kunegosheta newakavhara. Wakatarise direction inovhurike zviro. Madhoo akavharika iye wakati there are certain ways to come out. We navigate out of prison by engage the proper weapon that is powerful to make that door open. It must obey your life when you engage this direction. Ndinotoziraingane varingi vanoverengwa zvikamu nezvikamu zvanu. By the way, Peter has story a good example, but is the best. Une good ne best example. Peter is the best example. Dora vagaka Peter waka unlock heaven. Ngekumeditate. He meditated upon the word of God. Nothing is impossible. Akagara mujesu. Mutuma ndobva awerenge pfungwa dza Peter. Ukaerenga Daniel, bhuku raDaniel, unozi musi wakafunga Daniel ngezveprayer ndakakupindura. The day when you thought of prayer an answer was given. Kuti pfungwa ine noise munyika yemweya. Ukafunga mushe denga rinorelease maanza. Ukashaishe kufunga unoite rusha mumambo wenyu. Koite a good example, Paul na Silas. Dora kavharwa ari mukati. Anoti takasungwa tavharirwa muno bati muromo nekutenda hazvina kusunga. Akashandisa zvisina kusungika. Makumbo anogona kusunga bati muromo
Awesome. Mazuwa yakapfeka mask, we can even speak till mask. What is important is to release a word. Peter, Paul na Silas, ari mdora akavharwa rakasungwa akatoringirwa panze kuine varume vari kuzimuka pukunyuse timu iyi. Eidha basa rapera kana kuti munopinda imini mujera. So waite basa ravo ngemwazvo kundosanganisira munhu unogona kufamba achifunga kuti zvidhoma zvakasainiwa kurambidze kwende kwaunofanirwa zvine authority. Authority yazvo yaguma izvozvi. Ndiri kutaura nyaya yekufurika kwemadoda. Effect yakakonzeresa yapera titori panapa. Paul na Silas wakangotarisa direction yekunobva ndiko breakthrough. yakatanga nekumudzi wejeri. Nyaya iri pekuti tiri kude dho but tinotanga tabvise midzi. Earthquake ichiitika madho anoti hatisati tambozwe vibration yakati. Regai tuvhuri. Murindi unozi wakaziya kuti pangu papera. Nezvendakatakura zikazi akade kuzviuraya. Zikazi usaiteizvo. Tiri muno takakwana. Tiri kutoshamiswawo tese kuti zvinhu. Tinoda kusungwa izvo. Tiri muno mukati. Zvakuitika izvi ngatitoonere pamwe. Hallelujah. But there is a certain realm in the spirit, rinopindwa. Sometimes you don't qualify there, but prayer can take you there. And prayer can be done at a distance.
ichisvika zvaya kuZimbabwe mutori muno. Hadzisi nyaya dzese dzinokwirirwe ndege kana bhasi kuadresa. Unongouya pana wotodaidza Mwari wako kwakuti Mwari ndiri kumutumira uchitaura direction iri kuende mweya mutsvene uri muno. Ndakuzoona tosvike pahonde anoganza ndauya ngatitaurira anozofamba achiganza ndira nawo uri muCape Town handina nguva yekuuya ikoko. Haleluya. Nyaya ndayarenga panapa, it's a very common story yetakazwa ichishumirwa and ndinotoziva kuti muyuna wese uri muno is familiar nenyaya yemukadzi. But mukadzi uno unozwa nezvaJesu. Azwa nezvaJesu zviri kuitwa naJesu. Bhuku rinoti faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So paakazwa nezvaJesu nezviri kuitwa naJesu, rudairo rwake rwakasimuka. Akati wendinozwa kuti wauya muguta redu rino reTaya neSidhoni, kumba kwangu mwana wakabatwa nemweya wetsvina. But takazwa nezvekumutswa kwewakafa ndiye muchinda. Takawitiresa vanorwara vachipora, maperembudzi echitama, mapofu aiona. Saka ndingada kuenda kune muridzi woupenyu. So mudzimai unosiye situation iri mumba. Kune nyaya dzemunovharire madhoo, modzisiya dzichifunge kuti watitadza. But kwemaakuenda dzinoadreswa musipo. Haleluya. Ndobva auye pana Jesu. Pana Jesu paasvika murume une nhoroondo yekuporesa. Une history yekuti wakauya ane problem yakapera. Haleluya. Unotozwa mudzimai kuti kuna Lazaro wakamuka 4 days dzafamba. Still he was resurrected. Jesu wandakwendera une miracles anoita ari powerful. Haazi kuuya to test, he had news. Une news dzezvakaitwa. Saka uri kuti ndauye pezvinoperera. Praise be to God. Ndauye panosolve nyaya dzangu. So ari pamberi paJesu panoitike mashura nezviratidzo. Haleluya. Mwana kumba wasara ane mweya wetsvina. Bhuku rechingezi rinoti she was vexed of the devil. So the woman is approaching Jesus in anticipation that my child is going to be remembered. Sema ulile wakaite kusangana raakutopera. Kune nyaya dzeuri kufunga kuti dziri kufanirwa kupera chitori pana. Kwete kuti dzicharamba kupera, dziri kupera. But you must develop a character and an attitude that is based upon the ability to stay until something happens. Don't be too quick to quit. Quitting is not your option. Tikadzoke kumarai ukaone muroi wako ane mimba unozwa sei. Chokwadi ndechekuti ari kude kuzvare mumwe muroi. Patichoenda here kurarama panyika. Nokuti varoi vari kuwanda panyika. There is a realm that we enter by audacity and persuasion. In the presence of your enemies you are going to navigate. Bhaibheri rinoti Jesu unotsanangurira varume kati pane mufananidzo uyu. Umwe murume wakadyara mbeu yakanaka. Ari masikati nyika ichiona. But during the night kwakauya imwe mboko. Imbwa yemunhu yakauya, muridzi wemunda akarara. Ndobva yauya nemashenga ayakauya kumwaya. And mamerere acho anga ari systematically kuti paside pechakanaka pakaiswawo chimwe
kuti wati muroi echidyara unodyara zvine order but iri disorder yakumera. Hallelujah. Jesu ndobva muranda womuridzi wemunda akati titenderei masikiriti nawo, masirashati nawo, mapadzari pana, we want to destroy. Zikazi ngemuridzi wemunda wo siyai zvakadaro, tichazozviona pamazuva ekukohwa. Uri kupe mufananidzo ndiJesu andi umwe munhu nje. What Jesus is teaching the kingdom is saying, even though the enemy is multiplying, believers will navigate. There is ability to keep you safe. Wawengi walipo wenyasha wanochengetwa, mashenga alimo mudzidza renyu amai, still you can make it in the land of the living. Hallelujah. Amen. So mudzimayo asvika ake pana Jesu echitoima wose wangu neconfidence kuti ndasvike pezvinoperera. Dzimere ropa, dzimere ropa, dzimere ropa, dzimere maropa. Mudzimai obva ati kuna Jesu, ndauya nenyaya yangu number 1. Bhaibheri mukutsanangurwa rinoti Jesu ndobva aramba akanyarara. Number 1. Ndauya Mesaya mwana wangu une mweya utsvina. Jesu obva amutarisa pakutarise kusana. Hallelujah. Amen. Kechipiri paari kuenderere mberi, mudzidzi Pita ndobva asvika akati mudzingei mukadzi uyu, uri kuite noise. Number 2. Hallelujah. Amen. Pita achipedza kuti mudzingei, Jesu obva apinda futi. Zikazi by the way, hazvina kunaka kutore chingwa chewani kupeimuka. Mumamwe mazwi Jesu wapinda serious kuti urimbwa mukadziro hauna right yekurye chingwa. Mukadzi uno haana kuramba akati nditorimbwa zvemashuru, but pane chandakadzidza paimbwa Mesaya, pasi petafura zvikadona imbwa inodya. Saka Jesu ichizwe mazwi emukadzi unoziva akati handisati ndakaone mhando yekutenda Israeli yese kuti wari mucovenant, wari muright yekuone zveumambo, akashayikwe kutenda the whole nation. But kwaaenda kuTaya neSidhoni kune mudzimai wakalebhuriwe kuzimbwa. Chaakaita kuti taurai zvemunoda, ndiri panapa, chandiri kutsvaga imhinduro. I want my answer. So Jesu kuiginoa kwaakaita hakuna kushanda. Musabva mwati afundisi urubva ati Jesu wakaiginoa, endai moerenga. Paakazita uya Bhaibheri rati wakaramba akanyarara. Paari kuramba aripo Pita akati mudzingei, and paari kutuma wacho this time uri kutotuma Jesu kuti Jesu mudzingei mukadzi. Wetinoziya unosoona matirano echipora, unoita mamiracle. Pita wapinde mutsoka dzekuasaina Jesu kuti dzingai mukadzi. Hallelujah. Jesu akati handichamudzingi mira ndikutaurire chokwadi.
By the way, amai muri category. Saka amupindimba. Commonwealth yedaita uranesu. Amuna right by pachimba. Regandi tange da fita. Majuda imoti zoya. Yesu akamutaja ati thank you. But chini tendela ndiende pass petafora. Pale zichatona ndino benefit ipo. Urikutotenga kuti amuri zvese pamuri pamusoro. Pasi apa pane zvinouya. Saka ndino navigeta through zvatona. Siya ndipike musamirambidza ndidzinge ndire bhora isembuka. But tenderai imbwa indye zvembwa. Saka muvhuruvhuru wembwa uripo. Nyaya yenyu yakaipire pekuti mukanditi imbwa sadza rembwa racho ritori. Saka ndiode rembwa handisi kuchaderewana wepatafura. Give me what belongs to the dogs. Ndirimbwa but I benefit at my own level. Kuna varume chinotivhara kana kutivhisa panyasha dzaJehovha. No matter how people have labeled your life, pane nyasha dzinobudira kune chakashorwa, kune chakatarisirwa pasi, pane nyasha dzinoramba dzakasara kuti as long as ukazwisisa the audacity and persuasion, unodzoka une miracle. Unodzoka une miracle. Chimomire kudutana kuti you are looking nice, you are very smart, you are good, we love you. Dzikamai maisrutina. Kana vanhu vakakurijekta zvatotanga. Hallelujah. The Bible says God can give grace to the humble and resist the proud. Peter wainge zvetu dzingai mukatu. Ndonombogirana na Peter. Shasha dzinofamba na Jesu. Dzichifamba na Jesu dzinorambidza Mesaya. Kuti aonekwe nevanotenga Mesaya waanofamba naye. Warira Peter. Peter unoziva makorasi emuchechi. Hariwakana. Hariwakana. Peter. Peter ukasamungwarira unofunga kuti ishamwari yako peuchapromotwa ndopouchaona kuti Peter handi shamwari yako. Hariwakana nawedu hariwakana nawedu hariwakana ukaona uine shamwari dzako dzemunotamba nadzo chiwirirana, hausati waende kuteachers college. Wakuteachers college uri kuti ndiri kumboita assignment, uchaona kuti hauna shamwari kayo. Hariwakana nawedu hariwakana wedu hariwakana anaya mashamba nzou hatipedzi nguva dzakadai. Nguva dzinonge dzekuti tirowe Satani iwewe neni. Minamato yetinokata kungoita izvozvi handichakoni kuzonamate zveunyoroma. Prayer wakuita ngekudestroy nyangwe peusi kufungidzira kuti pane mamhepo
takungorowe mamhepo. Mamhepo anonyanya kusimuka nguva ino. Mbuya dziri kwadambanda kwahonde dziri pachuru izvozvi nematonhorero ekuri kuita jeni kucape town mari yake ngaife isina chekapera maradzi ngaapeperetswe ngemhepo iri pachuru kwagwiri kwahonde. We are going to fire a prayer. Pita ngadzikame kana tatenderwa kusvika pana Mesaya ngarege nditore testimony yangu. Kune vanopita vanoramba kuti vana vako vaite zvinobatika ndo vandafambira mudzingei. Are you Messiah? Mudzimai akandoramba ndiripo Peter achiti mudzingei ndoramba ndiripo. Inenziyo ndakarekodha kustudio izvozvi ndichashirira naJesu izvozvi ndakungokupe zvinodhakwisa zvamwari. Munhu akamwe guka munyika iwo ndiwo unotsaukira. Zororo,
Sororo Vijashi mudzimai unozi vakapedzisira nebhaibheri tichitaurwa nezvemukadzi after anyararirwa azi mudzingei azi urimbwa she worshiped him. Her power lies upon the ability to continue worshiping God. Kuna anobatikana so pachikada vakanditaura kundidaro ini handichauyi kusvika mukana wamanaka hamusi kunaka pamukana wamwari. Continue worshiping God. When wachitaure rubbish about your life, shut your ears, continue moving. Hallelujah. Kuhukura kwembula akumisinzo kufamba ikaramba iri munzira ndo inofa ndatoka yenzo inoputire mbwa yacho pasi. Kune vanhu vari kuhukurire life yako trying to stop you advancing, but this time imbwa ngadzibaute varume. We are going to go forward. We are carrying audacity and persuasion. Watching out, seeing you know the Shinoita. What are they doing? We go there by power of the Holy Ghost. Have audacity and persuasion. Are you persuaded this hour? Apostle Paul says, one thing I know, I'm persuaded that nothing shall separate me from that love. Are you persuaded this morning? Uzachichipisa zokuti lichuswanga kuti anofamba echitaure zita remadunhurirwa akataure rubbish, they will see me going there. Tine mazuva etakasiyana brother holy and we continue praying. Wachiti dzikamai takawedzera kurova madziro. Father, in the name of Jesus, we are more than a conqueror. Wachibauta tichinamata. Audacity brings a result. Persuasion brings a testimony. Don't be too silent. If you want your testimony, make sure you are prepared. Let your head be hard. Huma yako ngaione. Uchipesana nezvinopesana newe. When you look down persistence, access by persistence. Madoo yesete kutsanangura kwendaita amwe avhurikira. Zvisikarewi kuti harina kuvhurikire iwewe. Dhoo rinonga ritori rako. Bari kune shasha dzinovhare madhoo evanhu. Chiti harifi rakavhurika. Taakuda kutozoenda kumaraini manje. Kumaraini ndoko tinofanirwa kunoaplya zvetadzidza usiku hwese huno. Uri mumba mako situation ikaita upside down, apply prayer. Usanyarara zika uri paprayer 12 midnight isisiri shasha dzinongonyuma. Ndikangomuka munhu akanishaishire face ndakutoende prayer. Hallelujah. Ndotanga kutodhira naye ndiri muprayer. Asi ese bando kupindure makuhwa pamastatus. Akataura ngezvako ende muprayer. Ndobva ndakatanga inini handinonokika. Ndikatongopfugama Mwari mbwa dziya dzatanga. Why? Because Apostle Paul says, beware of dogs. He was writing to a church in a one never emo. Mune ma PPR, mune ma finance chair. But church pa Philippi. But boy chinyora uno decorate is church. But the barrier in mbwa. Sakanyika ine mbwa one. Takapindira mumaraini to try and stop the programs of God which believers are carrying. So how much we deal with the dogs is determined when we kneel down. Hakuna wakafugama mbwadzigara zakamira. We paralyze their agenda in the secret place of the Most High. The Bible says the name of the Lord is a strong tower. The righteous run unto it and they are safe. Bolerino is
dakatiza huma yomwana opake butawo hakuna muroyi atamisa destiny yokapuwa na mwari hakuna muroyi kanananga icharabiza kurowa kwa mwana wako hakuna chakaporofitwa pamusoro pako chichanoloka in the name of Jesus Christ tirikutigrea zvedu isa ino isatiyavarwa tisatidagashira nyasha ngapaite miracle inotanga yezvino ngapaite dhoo ichafurika wakanditi bwadinoramba ndiripo muri Mesaya wekutanga neokuguma the author and finisher of my faith. Audacity and persuasion. Mukabhekwa sangalo bana anachakonyanya kumoyenga. Haleluya. Hiyo atikwe sheri mama wakati wenga timeenda kwa prayer. Haleluya. Wakati sina kuna kapa msoro pele. There are people who are good at blackmailing your life. Wakaona vipu famba wanapopota, wakaona une potential wanowatwa wanapendwe mapapu asikoleno ndakamira pana nilipo authority ya Jehova hakuna chakubata karamba akamira Bible linoti akubata iwewe abata mboni yetiso la Jehova weza kataula rapisha about your name basi ya kudijeni habatwi nilikukumbia munyika ya mweya wala wanungawarele peswe nokuna kwesangano rino kuma wanungavu ikiwele musuo nokuna kwesangano rino mafamila nilikuita noma endele kupromotion yako mafamila nilikuita nokupida marriage yako mafamila nilikuita noma suo kufurika mafamila nilikuita noma wisiwacha ikawaroi wako Bible muwenga chauya nezira iwechete Bible nichamutinganisa nezime seve I scatter your enemies by the power of the Holy Ghost akabomia patorako mukatiweza ilo finishe au ya mangwana liadas kudileketai torangu leketai mana wangu tena bosata na haya leketai maloro ajeska mangwana liada leketai muchato wajeska mangwana liada in the name of Jesus. Audacity and persuasion. Don't be too silent. Come on, sir. Why are you so silent? Why are you so silent? Believers are too quiet. They are too quick to quit. But this woman is displaying a level of faith. Wakanijaura ndiloraba nichenda wakati akwende ano kuona uliko kune shasha ku Zimbabwe kana pa Malawi kana pa Mozambique dijasala zile bata lehembe yako yule mulizwe hembe aipa imelefu watasala waipa maratanga watafaila sita mulizwe sita atoli undeke kutamke mtao akananga pa Australia zinokoneka esita la Jesu zinokoneka na mwari wakinona mata wakiganofa I shall live and not die to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. I have a desire to come there, but the devil has been denying me. But not this time.
Why are you two-sided? Not this time. Kana ukasambanya baada mimba ya kabuda. Wodi chakabuda umo chakaropa fast. Chakabuda umo achika kupanyika. Achipembele kile jika wakabate mimba ya makabuda. Chakapara tana ni mimba yako wewe. Gachirete bunyazi sachiri mtepao. Na uya kusoporofita mwana wepa tepao. Kujitoga ifurike. Kujitoga ifurike. Business gari wande. Maringa ifachuke. Chawabata gachiendeke. Binokurakiza kubana vinofa. Chawabata gachuma utipulae. Esi tarajeso. I have defeated you. Go with that with the dead bone. Jambo famba mangwana nezu. Almost 5 kilometers. Yeah. You should joke up there. What I say, Shendere Ngwayna. Did go on sister, dear boy. Garo will open their way. Where's the so damn Stara? That's the only Chabati. Papa Papa Chai, we sent to them to it. Yakuramba, never Pepta. Takate Maneropa in Otura. Bible that gives him more sweat. A single solo. But I will shift the location. Wanda kwa zira kukara. Bible notes. Kasipa choka te watendi. Nobano karamai kuruma iskurutina noroya. Satarahaya. Nobalo kama satani sinenanga. Jito mana jibambo. Kashikare masipetoka. Inakurapita kuroyeka. Inakurapita kutemanyola nyono. Garamba garamba. Garamba garamba. Garamba nyamano kentau. What do we do like? Don't go in the fields. No don't kupereketa. Ana akakuona ndakapo Daudi akaunda kambozi makadina na baba ndili watu. Kusimama mu Hope House. Amondo ana musia. Ndiri kufamba kwa tengere mana wenda botaura masembe. Yandi chine tuma swayo. Ndiri kutofamba kuna zendaka kaita bana. Mutala wa chikuru kunende. Za chena. Waka uye kwa ndiri kule. Kwa pato ke mashu. No pauye wendiri ho pato ke mashu. No pataukia. Ataukia akapise akaimani kapana. Sasa makadini anababa. Dili wan. Apa dili kufamba location ya Hope House. Ndio ndati matibu dili. Sasa ndati makadini anababa. Aka confirm kuti ndaone chaunga. Chakakombele zapana. Tukafamba topi tu fauna lepo. Kaya wosata. Security.
angelic reinforcement. Unipe greeting ili powerful. Wakaendelea pambele sasa mune church yenu ile makavuna. Iswenya nazo takutoramba na isho. Makadi na baba. Next thing mune church ile makavuna. Ndikatandina church muri mfundise ndikatandisa. Auduka skota ulilani. Katandisa. Sasa hamuna kudai swali ndikatindia. What because they verify. Kutibaba shahadu taura aipa leo mulipi. Sasa dai yangu usatuasie leo. Nikutaura munwali. Kana unatakuti kuwatika tena usatuwate thank you. The same from which realm is that person is releasing a blessing or a statement over your life. Kana bahana. Apesa. Oh vanity. Ndokumbira utaona ni right. Sawa sana. Pesa kama ipoto mokasa. Because mamsa tumani kumbira. But what he was speaking was prophetic. I still passion his prophetic authority. No vanity ndokumbira kama mkazozo on my updates. Ndenge ngoje basarama. Tandiru taule nyai. Haufabi uliweka. Tendence wana watumwa wedeka. Ulipanga pa uchilge sasa. Bible kuna kings. When the prophet was seated on the temple, alisemeti naye sasa engaraka tumuka guta profita. Pindai guta profit. Saka atina nguwe kilo dinoye kilo swangalima. Nyangwe dili patafura. Jehova ngata we information. Taneta ne information zewa. Tombo dati lutawa na mahali. Wanundio wanotitiliwa lori. Wanundio wanotititakaromba. Wanundio wanotitilemushonga tatevo zelaya. Wanundio ndo kukuraya mwari. Gaimu ye itawe offer my life. Thank you, Jesus. Don't be too silent for your life. When you can say, hallelujah. Hallelujah. Ndikisi mnoti pale pakavuna. Kwa hiyo ndakudzikisa zvendakatakura. Unofanira kuziva kuti Bible ndotoka dzewachene dzinorongwa nazvo. Ndokuti handifambi ndega. Kune vatuma vachangouya. Basa ravo kuti vakuda kudzika chipambaira anosimudze gumbo. Handifambi tiri tega. Hadzokere chiti ndakuwara pana. Anoona uri kutouya uri ndatenge bhutsu nyowani. Hatifambi tiri tega. Hatifambi tiri tega. Jesu ndiye mambo. Hatifambi tiri tega. Hatifambi tiri tega. Hatifambi tiri tega. Jesu ndiye mambo. Hatifambi tiri tega.
upon prophetic seeds. This woman was said, you are not part of the covenant. But here, she is a prophetic seed. Because Christ died for everyone. Everyone who shall call, everyone who shall call upon the name of the Lord shall be saved. So I'm present somebody. Peter tried to delay the answer of the woman. There is a Peter who manifested in the realm of testimonies to fight the testimony of time. But now you must understand as believers, when delay comes to play, audacity and persuasion is the only way. When there is spiritual lead time, ukatumire tamba kuzimbabwe ngebhasi basi lesatashike pabhondi anobvara ponje tsamba yako irimo mubhasi aitakura aguma kuti ari kuenda naye but zvekuponja kwevhiri hazvinei netsamba iri mubhasi inotomirawo kuti tairigadzirwa yozosvika saka kana yaida kusvika chitatu inosvika Monday inouya. But only justifiable reason yekuti yanonoka hataira kazoponja. But isusu munyika yamwe ndo etinoti demonic lead time. Nguwa yawaifana kugashira tamba gashira. So if you are not going to be very careful when you are delayed, you will quit. But muchimaino echinono swandiana Peter nemasoko ane discourager wakaramba echiti yenda fambira amusati mapindura. This is what I come, the reason for my appearance. Daniel, for 21 days, why not matter? Kuti takaswa mprofita Jeremiah. By this time, we are not supposed to be in chains. Na ifa nonga takadzoka. Anofunga machina mata hakuna anza yakauya. Iyo yacho idati musuwa akafunga yakanga yauya. But yaina kumanifesta. Apete kuenda ali kuna 21 days of prayer and fasting. Still there was a realm active to fight the release of the prophets. But Daniel unoti and this we see the pass. This is the only answer. Saka kunenga wakaramba kuchizike noise. Kuti Daniel, why Daniel is still on prayer? Yet we have released an answer. Nenga ndo paratange kuronde peshakafira. Ukaramba une noise munyika yemoya. Nenga izolori kushika. Izolori kuchanga zazazizwa. So Daniel was head consistently. Alikuti zanga profitwa. Dire genze indi beumcheni. Bible noti mutuma wamali. Obata uri denga. Unozi naike. Iwe chinchiri kuitika ndiwo tinoziya mune chokcho. Ndobva auye pareo muranga rakabatwa Gabriel. Haana kukurukura na Gabriel. Michael wakapfure kuende kwezvinoitika. Akati yosara wakasuspendwa. Inida basa rangu kuti anga dzisvike. But who is activating is Daniel himself. Achaita kuti zvanonoka zvikurumidze ndiwe. When we are going to continue persistently praying, zvichitoka zvaramba ramba uchinamata. Zvikaitika zvanyarara profita. Uchimuka mangwanani munoziya ere kuti vanhu vari munofa. Nezveunopfeka zvinoprofitwa. Ndaimbofamba ngetsoka pamutare ngenjanji. Kuende kutown. Every day, but ndichifamba every day ndaiti ndoke kupedzisira. Zvendirutaura kana ndoke kupedzisira kuuya ngemuno. Mangwana ndodzoka futi. Kozi azvisati zvaita. Ndoke kupedzisira. Kanoramba kari kupedzisira. Hallelujah. Kanoramba kari kupedzisira. This is my last day to walk with. And that the words I was speaking come to pass. 1 month down the line. Yoba natenge mota. Miraculous. Ndakabanda driver kune madhasti anonga ari mudhuze nenjani. Ndakadriver mudhuze naye. Ndakangobudise muoko. What driver? Kuchachi. This time ndakuti bye bye ndakakuudza kuti this is my last time. Saka pane achabaibhise nhamo yakagarisa kwema
they are delayed, engage in prayer. Persistence will bring example. Usanyarara. Zviro sezvo haupo kuti profita nemapoto ekumba kwako. Wakaibata so tanga kutaura izwi raJehovha. Surely goodness and mercy shall follow you. Uchiparidzira migodi yekumba kwenyu. Surely goodness and mercy shall follow you. Wakatarise mama madisho amen. Iyo ataurira izwi raJehovha. Kuti poto yemuno kwesha pala. Haibiki marabish. Why? Because we are too much delayed as believers. Not this time. Redeem your time, for the days are evil. Iyo zvakaita panapa mbuya ibvebocha kutosimuka rusero chitobvuma uramboka ngawire mhiri palimpopo kuno inogorera. I'm telling you and I'm prophesying, you will never continue to be a slave because of your enemy. That door is going to be opened whereby you enjoy your liberty and peace. But not, it is for liberty that Christ died for you. The reason of his death, I didn't celebrate, it was for you to have liberty. Ulipapako karika wakasununguka. Nebuga zako ngazimswe mfano. Kutitenzi wesana mngalipana. Kana une kitinga iziye kutitenzi ana Jehova. There must be peace and liberty. Just set a papa pako. Kachipeleke zwele peace and freedom. Come on. Hallelujah. So you must remember that when delay is active, engage in prayer. In example, yemukadzi unozi ndakamboshumira yemukadzi unozi Rachel. Rachel wakazika echinamata kurama. Kaerenga Matthew munoziva wakarambe kunyararidzwa. Anechiti nyararai akati andinyararike as long as anangu ari kuBhabhironi. Ndichanyarara apana. Antsika yawo takutodzidza neBhaibheri rese. Ana Peter anofamba naJesu akada kunyararidze mukadzi kuvhare testimony. But wakati umakavharira ndiwawo inini yangu ndiri kuida. Ndiri kude munhu une nharo nepaunozonga pane runyararo nharo. Zikana ngekuti kana ari uyo musiye. Muromo wako ngaubudise moto every day. Kuti yangu nyanga irekedzo. Usasiya Satani echitadzuka sejira. Wochiramba wakanyarara. Take authority against your delay and the enemy. What you need and this is time. No, so zemuri kuita. Arambonyarara zvinonozo kwanga Bible wakapindiwa. In fact, denga ndo rakazouya. Rikati ndauya. Ndauya pana. Kuchema kwako kwaite noise, but ndauya neanswer. This time handisi kukunyararidza, but I brought your answer. Amen. Hallelujah. Yeah. Hakuna zita.
Luke chapter number 18. Bible sokorama no tumurimwe kuta. Baganga kuine mdzimai Jesu achipemfana. And the Bible says he spoke of a parable and the men ought always to pray and not to faint. Ndo bahati murimwe kuta baganga muine mdzimai wakaita sekunda iwewe neni. Mulimwe guta ilo makanga muina mambo nyaya etinosia wakanga asina hanya ne munhu kana na mwari wacho waisa atyaka na kubatikana naso bali Bible inoti mudzimai ndobva ati ndauya ndine nyaya yangu zika zina mambo ane rafu I don't care ndobva aende kumba mambo akafunga kuti ndapedza naye mangwana na 6 AM ndopazwa mambo padoo pane noko zikazindauya ndini wamakakafura nezuro nyaya yangu inogadziriswa ndini handisi kuzodzoka zikazi uzo wako ita uri usaize chigaro
Lopa toka futi kumba. Jehova anotipa. Get away. He's one. Akitoli kwete se bindu rotili banyika.